Sizo pa Michael. Kokusei. Owa nambanyanga ya. Wasala ubisa Mnangagwa. Ubisa Mnangagwa iwe. Mnangagwa zonesa namoena. Atambura zizo. Tatambura. ZANU-PF people would think kuti this is just hatred for their president, or might think kuti vanhu vakuru vari kutaura vanopenga, but honestly speaking vanhu vatambura zvemachokwadi zvemazvirokwazvo chaizvo vanhu munyika yeZimbabwe vari kutambudzika, and the only thing left is to remove ZANU-PF. We are not removing ZANU-PF because we hate, because of incompetency, because of mismanagement, because of looting, but they continue to put the blame on Nelson Chamisa and the opposition. Yet they are in charge, yet they are in control of the resources, yet they are looting and building mansions. The question is, why are sanctions not affecting them and affecting only the economy? So why are they exempted? Ivo pachavo dzimba dzavari kuvaka mari vari kuiwana kupi, mota dzavari kudhiraivha vari kudziona kupi, mari yavari kudira fiwo vari kuiwana kupi, mari yavari kuendesa navo overseas for schools or for education vanenge vachiwana kupi, matrips avari kuita mari yacho vari kuiwana kupi. Let us register to vote and remove ZANU-PF.